Ameni. Toda kutenda Mwari masikatano. Vadikani tichingokudza Mwari nokuti Mwari ndiMwari vakanaka vanotichengeta pano pabroadcast nai kwese kumativi mana kwatiri uko tiri kuchengetwa naShe. Toramba tichingokudza Mwari vedu vakatinakira. Igai tisvike patinonamata. Ndinokutendai Baba, ndinokuongai Mutsvene, ndinokuremekedzai, ndinokupai mberi mazvita nezuva ranhasi ratadzokazve kunzwa shoko renyu. Tinoramba tichingokutendai nokuti makatinakira. Mbiri yose noumambo tinozvidzosera kwamuri muzita raJesu anoshamisa. Amen. Tadzokazve vadikani pabroadcast pedu patinongoshumirana nokungoyeuchidzana nokungobatsirana Mwari vedu vachitigonera. Hapana anogona asi tese tichitobatsirikanawo nai. Regai tisvike tiverenge shoko raMwari ratinowana kuna Luke chapter 8 pavhesi 40. Mavhesi achangoti wandei zvawo mbichana. Hanzi zvino Jesu wakati achidzoka, vazhinji vakamugamuchira nokuti vose vakanga vakamumirira. Ipapo mumwe murume wainzi Jairosi, wakanga ari mukuru wesinagoge, wakauya akazviwisira patsoka dzaJesu, akakumbira zvikuru kwaari kuti apinde mumba make, nokuti wakanga ano mukunda mumwe chete waiva namakore 12 wakanga utandadza. Zvino wakati achienda, vanhu vazhinji vakamumanikidza. Ipapo mumwe mukadzi waiva nokurwara kukubuda ropa makore ane 12 wakanga apedzera pang'anga zvose zvairarama nazvo asingaporeswi neimwe. Akauya kumashure make akabata mupendero wenguo yake, pakarepo kubuda kwake kweropa kukaguma. Amen. Todangotenda Mwari wamasimba ose neshoko rataverenga apa. Kuti Mwari vatiwanirewo nyasha zhinji dzarambe dzichingowanzwa mukati meupenyu hwedu. Vadikani tidangotaura nyaya yevanhu 2, Jairasi nemukadzi aibuda ropa pasina kutaurwa zita, asi toda kungotaura nezvake kuti murume uyu nemukadzi uyu vakanga vaine matambudziko akada kungofanana. Jairasi akanga aine mwana wake akanga aine 12 years. Zvino akamusiya kumba kutotandadza. Saka iye akabva amhanyawo kwaiziva kuti Jesu achauya nekusaidhi ikoko, ndobva amhanya ndobva anosangana naJesu ikoko. Jairasi wacho akanga ari munhu mukuru airemekedzwa, ndosaka akumza kuwana mukana, nokuti pataverenga tanzwa kuti paine vanhu vazhinji vanga vakamumirira nai. Saka adaro ndobva asvika ndobva adzoriwa, ndobva apinda pana Jesu, ndobva akuvaudza kuti hende ineni kumba, mwana wangu akutandadza. Ndobva paitawo mumwe mukadzi futi akanga ine 12 years achingobuda ropa racho risingamiri. Ndobva achienda kun'anga kusvikira zvese zvaomba zvapera. Ndofunga tanzwa tese kuti akanga asisina chinhu, zvinhu zvese zvapera, achinoenda kunoti anorapwa asi zvichiramba kupera kusvika asara asisina chinhu. Ndopaakazotorawo imwe decision akati igai ndindewo kuna Jesu. Chinondifadza mukadzi uyu, faith yake yakakora. Akangoti zvoni, nokuti zvaanga ari zvacho hazvibvumidzwe kuti azoenda pane vanhurume nguva dzokwaIsraeri vakanga vasingadi vanhukadzi vanobleedha kana vari kunguva dzavo. Zvino uyu aingobleedha every day, saka anga asingatombotenderwi kuti asvike pane vanhurume. Asi nokuda kwokuti saka ndoita sei, ndatone 12 years handisina kana chinhu mumba, apa ropa racho harisi kumira ringobuda. Munozvizivawo kuti ropa rika ndo upenyu manje. Saka ikamba richingobuda munhu anotosara ndofunga anga menu kaslender jaiko, nekuti 12 years dzakawanda. Vanhukadzi vanozviziva kuti kana 1 week chaiye inongotongobhohwawo tozoti 12 years. Saka zvakanga zvakaomera mukadzi uyu. Saka mukadzi uyu akati ndakuenda. Izvi zvokuti pane mutemo, izvi pane malozi, ini handichazvikwanisi nokuti ndanzwa. Ndopa akatanga kufamba achienda, ndobva anosvika pakaungana vanhu. Saka vanhu ava hanzi vaitofamba vakutoenda kumba kwaJairasi, asi nokuda kuti vanhu vanga vakawandisa anga asinganyatsogona kufamba zvakanyanya. Saka mukadzi uyu asvika ipapo ndobva ationa semunhu ari slender. Ndikufunga kwangu ndofunga aingopushirwawo, ombodzoka kumashure, opushirwa kumberi, ombogomwa musoro, ombodini. Asi chaizwa bedzi kuti ndikangosvika bedzi ndonobata nguo yaJesu, ndobva
zvangu zvinoita zvishuwa. Akapusha akasvika panana Peter akati haiwa havasivavo, akanobata panani. Madzidzi vanga Jesu vanga vakawanda, akanobata achienda kusvika anongonoti pana Jesu bate hembe yake kana kuti hemu yake. Ndo paakatotanga kuona kuti ropa ramira. Ivo Jesu ndobva vabvunza akati pena handibata. Zvikanzi naPeter, mogoti pena akubata hamusi kuona kuti vanhu vakawanda here Jesu? Zvikanzi aiwa pena handibata. Zvikanzi ropa simba rangu ndanzwa kuti rapera rabuda. Saka mukadzi uyu Jesu aitozviziva zvavo kuti pane handibata asi atopora, saka vaingodawo kuti angozvitaridza kwavari nhai. Saka ndobva mukadzi uyu atozoti ndini. Zvikanzi kutenda kwako kwakuporesa. Saka ndinongoda ngofarira faith yomukadzi uyu yakasiyana neya Jairus. Jairus aitoda kuti Jesu aende kumba, asi mukadzi uyu akatoti ndikangokubata ibedzi zvangu zvatoita. Saka unoziva mafaith so yemukadzi uyu yakanga yakakora zvekukunda yemurume uyu. Mukadzi uyu aibuda ropa, mwana uyu akanga akutofa. Tikazoverenga futi pamwe pacho ndonanzi vakuti usichega kunetsa Jesu nokuti mwana wako atofa. Asi Jesu akamuti tsunga tinoenda. So mukadzi uyu akandiitawo zvakanaka, akava nokutenda, kutenda kunoshamisa. Saka ndizvo zvatinofanira kuita vadikani. Masituations edu akakura sei, tinofanirwa kutenda nokuti Mwari vedu ndiMwari vanogona. Chinondazana chokuti mukadzi uyu akaporeswa zvinhu zvanga zvaita 12 years, zvakatadzikwa nen'anga, zvakatadzikwa nevese vakazvitadza, kusvika mari yake yese yapera, mumba make musina chinhu, mangosara mango empty. Ndopa akazofunga kuti gaindinde kuna Jesu. Ndobva aenda ndobva angonopora ipapo zvokuti akatodemba kudai ndakaziva ko. Asi chandizongotenda kuti ndinokuti akava nefaith, akasumudza faith zvakanyanya. Ndobva kuti ndikangonovabata nokuti aiziva kuti hatibvumidzwe. Saka pane pamwe panombodawo kumbotyorwa malaws vadikani. Zvimwe zvinhu soka zvoda kumbotyorwa, asi kutyorwa uri muna Mwari. Zvakaitwa nemukadzi uyu akati inini zvokuti varume ava vanozodidi, vanozozadzwa ropa, I don't mind nazvo. Akapusha achienda. Akati vana Peter mukazodzwa pachenyu, because imi mamusimi munobuda ropa, nobuda ropa ndini ndinobuda everyday. Saka ndichatopusha kusvika ndasvika. Akanobata vana Thomas, akanobata vana Judas Iscariot, akanobata vanani, achienda bedzi kusvika asvika pana Jesu. Zvino Jesu vakanga vakatokombwa nevanhu vakawanda, vokombwa futi nevadzidzi vachona futi. Zvekuti akapinda bhizi mukadzi akati ndinotopa svika chete. Zvandambokuziva kuti vamwe vaimbomupushira, vamwe vaimbomupushira nemagokora, vamwe vaimborohwa nekumeso, vamwe vaimbodiridi. Iye achiti ndinoenda nhasi izwi rangu. Kusvika asvika ndobva akabata, ndobva ropa ratotanga kumira. Ndobva aziva kuti vandabata ndiJesu. Ndobva atovabata Jesu vachona. Saka chondoiso hangu ndechekuti Jesu ukavabata vanokuporesa, vakakubata futi vanokuporesa, ukaenda navo futi kumba kwako vanokuporesa, zvese vanoita. Saka zvese zvakaitwa. Mukadzi uyu akaitirwawo zvakanaka. Saka pane pamwe patinoda kusumudza faith vadikani, wotoona kuti zvinhu hazvisi kuita zvaramba. Vana sisi ndavaudza, vana mbuya ndavaudza, kun'anga wainda, kupi wainda, zvaramba. Zvinoda Jesu ndo mupedza zvose, ndo bastop yemunhu. Zvinhu zvakaoma sezvakaitwa nemukadzi uyu. Imba yese yakanga yapera, but pakangosumudza bedzi faith. Nokuti shoko raMwari tikaverenga kuna vaHebheru rinotanzi chapter 11 verse 6, hanzi hazvigoni kufadza Mwari kana pasina kutenda. Saka zvinhu zvacho zvoda kutotenda, kutosumudza faith kuti zvinoita chete nyange zvikadai zvinotoita chete, zveshuwa zvikabva zvaita. Hazvidi munhu ane madauts. Saka kana faith haidi munhu ane madauts, womboti pamwe zvinoita pamwe hazviti, pamwe zvinoita pamwe hazviti. Zvongoda zvemukadzi uyu akati ndatobuda. Haana futi waakaudza, haana kudza vana sisi, kana ade akaudza vamwe vanhu vainzi munonofira kwembuya imi munobuda ropa, tibvirei ikoko. Saka akazvifunga ega akati ndakutoenda ndega. Ndosaka chimbonzi kunamata idunga munhu. Saka mukadzi uyu haana munhu wakaudza, kana anga aine vana hapana wakaudza, kana anga aine murume hatizivi, haana wakaudza. Akangozvigezera ndobva azvipfeka hembe dzake ndobva akuenda. Akati anizenge azodzwa ropa pachake, kana vanhu ngavandidzurire ndipinde. Ndobva atopinda. Asi pakanga pasina kumira zvakanaka, pakanga pakazara. Vadzidzi vacho vaikomba Jesu vanga pasingangosvikwi, but akakunzi kusvosvoverera, akanobata. Ndobva anzwa zvakanaka. Chimwe chinonakidza ndechokuti kubata kwachonaka hakusi kubata wakamira, unotenge watopfugama. Kupfugama kunamata, kurumbidza Mwari, kutenda Mwari. Saka
manherano masikati ano ndinzwa kuitiwo zvakanaka neshoko here. Vadikani, ngatirei nokutenda vadikani. Zvinhu zvakaoma, zvinhu zvisingaendeki, vana vachinetsa, mabasa asingawaniki, mwiri ichimbodzimba. Hativai nekutenda. Zvinhu zvedu zvinoita sezvakaita mukadzi uyu asina hake zita, akangotenda bedzi akati zvangu zvinoita. Chinonifadza ndechokuti mukadzi uyu apora, Jesu vakaramba futi vachienda kumba kwaJairasi vakasvikoporesawo mwanasikana akanga arimo. Saka akanga atofa, vanhu vachitochema, asi akasvika vakamuporesa. Asi ndinongofarira faith yemukadzi uyu yokuti yatosiyana neyaJairasi. Jairasi ati hanzi endei kumba, asi uyu akati pandinongosvika ipapo ndingangokubatai zvangu zvinoita. Saka zvedu zvinoita vadikani, hapana chinomboramba. Kana zvinhu zvaa nemakore, iwewe namata nokurumbidza Mwari, nokutenda, nokuva nefaith, zvako zvinoita. Ndoda ngokutendai vadikani nenguva yataiti naye shoko, kuti Mwari vedu vanotigonera, Mwari vedu havambotikanganwi, Mwari vedu vanoramba vachingoita mabasa makuru. Zvinonzi nenyika zvichaiti, kuna Mwari vedu zvinoita. Kunonzi nenyika zvatoipisisa, kuna Mwari vanenge vachitotanga, ndokutotanga kwavo, sezvakaitwa nemukadzi uyu. Tinotoona hama dzake dzadzatomusiya, hama dzake dzadzatonetawo kufamba naye. Pamwe vanga vatonzwawo nokumubatsira, asi vakanga vatomusiya. Iye akati okay, mandisiya, asi chandakuita ndokuti ndakutenda manje. Ndobva atenda, ndobva zvake zvaita naye. Saka tinoda kuti kutenda idunga munhu vadikana, utende kune umwe munhu, asi wega ndiwo unotenda kuti Mwari vanoita zvinhu. Ivo Mwari vakambosika denga nenyika, vangatadza here dambudziko rako mudikani? Vangatadza here kuhwere hwako? Vangatadza here vana vako? Vangatadza here murume wako? Vangatadza here kupa basa? Mwari vedu ndiMwari vanoita. Anoda ngokutendai muve nenguva yakanaka vadikani. Mwari vakuchengetei, itirei zvakanaka. Ikai ningonamata. Tinokutendai Baba, tinokuongai neshoko ranga riri pakati pedu. Tinongonamata tichingokumbira mweya wokuti tipewo mweya wokutenda, tipewo kutenda Jehovha. Tikutendei pazvose, paeverything zvedu zvese Mwari, tingokutendai kuzva kuti munotiitira. Tokutendai masikati ano muzita raJesu anoshamisa, amen. Vadikani, tinokuonai futi next week. Mwari vakuchengetei kumativi mana. Mwari varambe vachikuitirai zvidhafu muzita raJesu, amen.